Yeah, mure Zimbabwe nyaya dzachona dziri kuita ungati zvekunyepa bati. Kungati mahumbu bati kutaurana chokwadika. Mpana wedu uyu andori nemushonga. Utori mbegi. Utori mbegi, utori imo mushonga. Anditi tatouratidzwa mushonga wari kutogeza. Mpana ari kutoita mhiko dzaakatodi dzaakatonzi ange ari anoita. Ndango sendi muri pa ndine mvunzo. Mfano wangu ko bhegi rako iyo rikabiwa nevamwe nemamwe vakomana vemusiki. Nezvigunduru. Di unoita sei usina kupedza mhiko kana kumushonga uyu. Pane zvanganzina kutaurirai pandakaende kokoka. Challenge yekubiwa ndakatoitaura. So inini handibirwe. Aminoti sei. Hanisanda mbobirwa. Nyango kuchena kwangu akaita hakuna hakuna pamwe remuroad vanoti mpana bisa budzidzi. No ana hapana akatombotry anything. Vanhu vese mustreet ka vanotondi respect I don't know why but ndinenge nditori mufana wozvangu. Semuchinda wepatamutora. Vanga vachitoti havafana vabatsirei. You know, street father. Anga achitoradza kuti mumprotect to respect mpana. Sene nayo chichi kumuri kuda kudii. Iyo ndatizonizve iwewe asunomutengera chikafu. Ah no ndakamhomba hangu mari. Ndakamhomba $30. Inini plus 40 ka hembe dzangu inini handitedze kuwacha. Ndakaona kuti hembe dzasviba stereki. Ndinodzipa mumwe munhu odziwacha ndopfeka dzinowani. Iyo wacha otora dzadza. Otora dzinenge dzato dzake idzodzo. Ndopfeka dzinyowani. Nebhutsu nyowani dziri umomo dzangomirira kuti utongochi. Idzodzo dzatongomirira hembe dzachona chete. Saka uchatotenga hembe. Ndokutotenga baba. Asi iwe uchine mari here? Ah, pasofa hana mari but pamangwana apa apa naitira mangwana rakapera. Mari nenda nayo kozi ndopandiri kupedza kushandisa mushonga wangu.